Amen. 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 Ah, testimony yangu yanakabatwa mwoke. Dinoya naye chete kuti apostle vamuone muzukuru wavo nokuti kuti ndira mai apostle. Kana kuva kuti na mari naizvozvo ite simona hama dzangu kamudiyamo muna Jehovha ndakamuona mwari. Kare ndaimuona kuti kambaira zvapo ndakamuona kuti dhana dhana. Arina mwari muna anofamba achiti dhana dhana vanhu vamwari 17 years hansi dzekutamba nadzo. 17 years hansi dzekutamba nadzo. Ende ndakatora satariro. Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se